Right, aya ndo masongs amuri kuteerera chaizvo kuSpotify kune top 100. So this is the top 15 yandawana. This is according to you. Ndo amuri kuteerera kureva kuti ndo amuri kuda. Pa number 15 tina Nicholas Zakaria with Zomvela Mvela. Pa number 14 Pova Bapinda Batai Mazwi by Leonard Shakata. Number 13, Toti ZZ by Leonard Dembo. Masha Omunhu Mumwe achipindira pa number 12 na Ndibvumba Mireyo. Rera vana shedi murora. Rera na shedia. Number 11. Pa number 10 manje tina Alec Macheso na Makandidana. Zorai moyo yo. Pa number 9 tina Simon Chimbembembe. Simon Chimbetu with Samatenga. And then pa number 8 James Chimombe Vova Vapindira na Jemedza. On number 7 tovadati Leonard Mzungu Ndamenya. Pa number 6 tovadati Zewa Zewa Nemumvura Mese. Number 5 tamu top 5 tovadzati Upenyu Mutoro Leonard Shakata. Penga udzoke yopinda mudariro pa number 4 Netsaona. Question is, can we really say so? These are the okay. Pa number 3. Pa number 3 Shamwari yangu wa Roa Neko Kudaro by Leonard Dembo. Muvunzo wangu wangori pakuti saka aya ndo ma top 10 best Sungura songs here. Can we say that? Because ndo amuri kuteerera guys. Pa number 2 tina Charakupa by Alec Macheso. Then pa number 1, you can never guess, but I mean, it's obvious. It's not obvious. I don't know because we all have different. But number 1, Yamuru Guterera on Spotify. It's izi ndo zvabuda musarudzo izvi. Ndo zvabuda musarudzo. Tinotengesa jewelry futi. Kune vari interested tibate. Thank you for watching.